Saka ndakangofananidza ndakaramba ndakatara vanhu vaya handauziva mwana wangu achiuya anga akatota nhumbi dzanga akapfeka dzanga dzachinja kala nemvura. Saka handina kutoziva kuti mwana wangu ari kuuya. Ndiye munhu wokutanga pavanhu vose vakaita zvebhodha jumping papa panhingi papo akatanga kusvika nababa vavo. Takanosvika pakupedzera ladha riya riya. Ladha rokupedzisira ndo rinorwadza rokuti uri kumusoro uku uchitarisa munhu unenge akaita kunge kakapuso ari kadiki diki. Ndakazvibvunza like uchitarira ladha rero unenge uchiona masteps achona akaita madiki diki zvokuti unotofunga kuti ndongotsika fast fast. Ngoro yakanosvika ichindirova mumapfudzi zvokuti dai mwana uyu anga asina kuinda mberi pamwe dai akarowa musoro. Ndakatsindikirwa kubva pamapfudzi apa kuenda kumashure uku ndokwakakavharwa nengoro. Ndakanyatsonzwa kuti chest yangu yatsemuka. Hamuna zuva hamuna chii unotoradza kuti ndasungwa zveshuwa. But kulindela inzvimbo iri right yokutoti munenge uri free. Unenge uri free, kune maground kunotambwa bhora, kune matv, mumarumu unongobumuka. Motonzi yava time yekutoti murume akatanga ngoti kana manheru akadzoka kubasa webuda achizoenda kumba kwomukadzi uya. Achienda kumba kwomukadzi uya kusvika atazongoti achienda mugarenyu ukoko. Ndisari ndega saka ndakasara ndine nhumbu ine 6 months. Anga ari matwins. Tatobuda bhodha tamirira kuhaika mota dzinouya kunoku. Ndopakangouya vheni yamapurisa. Ndopatasungwa. Tese tiri 3 ini nemwana namunhu waindiyambutsa. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unonge uchigurira uchitwega ndikurumbidze ndadai so chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti pana baba sina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. makadi zvenyu mama? Tofara makadi vanzvadzi. Tinosimba. Tinotenda nekukuonai pachirongwa chedu chino cha-Across the Border ende tine mufaro nekukutambirai pachirongwa chedu. Aiwa nesuwo tinotenda. Titende. Mhuri yeZimbabwe ingafara kuda kuziva kuti nhasi ndiani atitsika pachirongwa chedu chino che-Across the Border. Inini ndinonzi Knowledge Mabvumba. Ndinonzi Knowledge Nokuthula Mabvumba. Alright. Ndinobva kuShavani. Alright. Ndokumusha. Ndakakurira kunzvimbo inonzi ndakazvarirwa kunzvimbo inonzi kwaMazviwa. Ndikakurira ikoko from grade 1 kusvika form 1. Handina kuzopedzera koko form 1 takabva tazotama kubva kunzvimbo iyo tikaenda kunonzi kwaMapanzuri but muchingori muShavani umomo ndopatakazoenda itira form 1 yangu. Form 1 iyoyo yanga 2009 tichiita form 1. Handina chandakabuda nacho paform 1 because panga pane rwendo pataidzidza kwaMazviwa nepandakanodzidza uku I'm sure ndaifamba 1 hour to 45 minutes 1 hour 45 minutes papakareba plus papa negomo saka pairwadza kufamba sepano pasina kujaira kuti iwo paunga uchimbobva papachita
like 20 minutes kunosvika pachikoro. Saka pakuzonochinja ndaiti kandasvika kuchikoro ndasingakwanisi kufokasa nezvechikoro. Ndanga ndakufokasa nerwendo rwandichazofamba kana ndapedza chikoro. Saka handina kukwanisa kudzidza zvakanaka kupedzisa form 1. Tichizoti form 2 still zvanga zvingova izvozvo. Handina, takazama kutaura nababa tachiti tuna sisi wangu, vamwe vakuru kumberi kwedu vanga vapedza. Saka takambozama kuti atidzosere kwatakabva tinopedzisa chikoro tozodzoka. Saka anongozva kuti kana matama kuti wozodzokera uchichengetwawo kwana bamukuru kwana bamunini zvinonetsa. Saka mudhara akabva ati kana musingadi kuenda kuchikoro regedzai. Saka takabva tazongoregedza bo zvairwadza. Taiabviswa futi murodhi tichienda kuchikoro momwe taibatwa tichirohwa zvinzi kwamakabva makabvire makazouya kunzvimbo dzedu. Isusu tiri ndokwataipfudzira mombe dzedu. Like akusi kumapurazi ekuti mafast track anga achitori manzvimbo yakatobudiswa nehurumende before mapurazi pakanzi vanhu vapuwe mapurazi. Saka nzvimbo iyi kune vanhu vakanga vekumaruzevha vakanga vachifudzira mombe ikoko. Maybe vaifungidzira kuti nekufamba kwenguva ndo vachazonogara. Saka kwakazoiswa vanhu vanobva kune dzimwe nzvimbo vachigariswawo nzvimbo iyoyo. Saka taizoti tichienda kuchikoro kumaruzevha ikoko ndopataisangana nekuabhuswa murodhi zvokuti taiti tikabuda kuchikoro taitozosvika kumba maybe ma8 dzeusiku. Saka papa nebasa rokuti taigamuchirwa mugomo bhotsa titogara mujinga megomo. Saka taizopiwa basa rokuti pane vanhu vaitozotumwa kuti ndaimugamuchira vana kana vakubva kuchikoro. Saka zvairwadza. Takazozvosvika panguva yekuti beta tichiregera bhozi kuchikoro kwacho ndasingakwanisi kuenda 5 days dzakatevedzana. Bhozi ndaiputika mhono mutsoka, matsapfu dzinorwadza nokusajaira kufamba papakarebesa. Saka ndo zvakaitika kuchikoro. Mumhuri medu takazvarwa tiri 7, vasikana 5, vakomana 2, vese varipo. Ende baba namai vangu varipo vapenyu. Saka takazoti mukugara momo tisingachaende kuchikoro pakazoitwa nyaya dzamavhotsi. Handichanyatsoziva kuti I think it's 2002 vamugabe vanga vachiripo. Pakavhotwa pakanzi mavhoti vamugabe vapfuura tsvangirai zvishoma. Saka ngakuitwe mavhotsi aya ngaitwe rirani. Saka nzvimbo yatakanga tichigariswa iyi yanga ina maveterans akawanda. Saka takatonzi it's a must vana vanhu vakavhota. In fact kwedu kuShavana kwakabuda vanhu vanga vakawanda vakaenda kuSedre MDC. Saka zvikanzi vana ngavaende kumabhesi because vanhu vavhoterera vanovhotera MDC kunyanya vana vadiki. Saka yanga ichori must kutoti mwana wese atibvei zera ava kuma 18 years 17 18 years anofanira kuenda kubhesi. Munodzidziswa kukosha kwakaita bato redu reZANU-PF. Saka waitoti mwana wako kana akasaenda kubhesi vabereki ndo vaitozopinda panyatwa. Saka taifanira kutoiti tiende. Saka takatoendawo kubhesi kwaenda vamwe. Taenda kubhesi kuya kusvika mavhotsi azoita tikatozovhota tikapedza. Tapedza kuvhota takagara tikazotsvakawo mubata yamaoko tikambonoshanda. Tanoshanda ndopandakazosanganawo nemurume akazondiroora ndikaroorwa. Mukuroorwa ndo baba vakazombonoshanda kwavakashanda kumaini vaishanda. Pandakaroorwa pane kumaini kwaishanda basa rikapera. Akazoshanda kune imwe maini yanga iri yegold. Maini yakanoshanda yegold anga pane vakomana vakanosvika aita mafriends nawo vanga vakubvumidzwa kushanda kune gold. Iye anga achingoshanda panenge panga pari panze. Anyatsoziva mwana ambosvikapo but iye achirondedzera anoti panze
kusinei nokuti anogona kubata chinhu chinonzi gold. Kuno vanosvika kune gold uku vanhu vanenge vava nenguva varipo trust. Saka iva vanoshanda kusina gold havasechwe, vanoshanda kune gold vanosechwa. Saka vakomana vagara vari pabasa ndo vakabva vaita madhiri naye kuti tochikupaiwo gold uchinochengeta sezvo uchibva padhuze. Pana sisi vake vanga vari padhuze nekumaini ukoko achengeteswa ukoko. Saka akachengeteswa gold zvakanaka bhosi yanga asingasechiwa isechwa ndava. Aonawo gold rakawanda hameno zvakaitika mupfungwa dzake. Iye nezvegold anga asingazvitozvizivi nokuti rakawanda sei kana tunoita wealth sei anga asingazivi. But angopindwa nemweya uruchiva akabva ati ndiri kurwara. Vamwe vari mukati mugodhi, vamwe vari panze mamanagers kuda panze vakamutenda kumba unozorora. Vaenda kumba ndobva awana sisi vasipo ndobva aba gold riya ndobva aenda kunotengesa ega. Kutengesa kwaakaita ivo vachirondedzera vaishanda navo vakati yanga rechi worth like 2 kgs gold riya. But iye mari takazoona achisvika naye paground yanga isingasviki kwese ukoko. Saka akambofona kumba madhezi acho like yanga iri 2007. Akafona akati ndiri kuuya ina ndakuda kukubvunza kuti chichaitika, asi haana kuzoya. Manheredhi iroro ndo pakazosvika vanhu nemota pamba. Ndanditori nemwana mucheche amuchanga ane 2 months kana kuti 1 handichazoziva. Vachisvika paya vakatanga kubvunza ndikati munei hapana. Vakanoka vakati murume wako aripi? Ndikati hapana. Zvikanzi vhura dhoo ndikavhura. Ndikati pindai. Zvikanzi hatisi kupinda toda kuti tiabude panze. Ndikati hapana. Zvikanzi nambosvika pane here? Ndikati hapana. Asi wambofona akati ari kuuya asi haana kuzosvika. Saka vakapenga vakusvika vazotaura kuti munhu yeye aba gold redu tikuda mari yedu. Ndobva vaenda. Saka vaingoti every night vakanga vachiuya. Saka pakazoita vanhu vakamuudza kuti usauya uri kutsvakwa. Saka pakusauya varume vai vakazosvika pakuita sokuti vadzikama ndopauya pamba. Auya pamba angoita zvokungoti akataura zvakataura. Haana kuzogara pamba. Akabva zonogara kumba kwedu isusu. Agara kumba kwedu isusu. Saka pana sekuru wangu wanga vari kuno kusouth ndo vakazosangana navo achigara kumba kwedu. Saka ndaitoti ndichida kumuona ndaenda kumba kwedu. Saka tatochinjana kugara kuti achigara kwedu ini ndichigara kumba kwavo. Saka sekuru vakabva vataura nasekuru vakati toenda tese kupi? Kusouth. Ndobva tabvumirana ndokusengana kwavakaita vakauya kuno kuSouth Africa. Akazotanga kushanda. Atanga kushanda pakazoita mamwe machallenji ekuzoti inini namai vake takazotadza kunzwanana through pakatanga kungoita mashoko okuti kana vanhu vakasvika vachibvunza kuti murume wangu ari kupi, mai vakanga vachibvunza iye ndiye anoziva, ina ndazvandoziva. Saka indaizoshayiwa kupindura kuti nditaure kuti akaenda kuSouth. Sezvamungozva kuti kana munhu akatanga kusvika munzvimbo yeSouth Africa wangosvika nokutofona kuti ndasvika. Kana usina kushedzwa nomunhu, usina kuti uri kunosvikira. Munhu akamutorawo, munhu akanga achitozotanga kutsvaka basa, anga akatombouya but vanga vasina mabasa vese. Saka anenge akatora 3 weeks asati ambofona. Saka papa ane mashoko kuti kana akangoshayikwa kana kuti akafa ndonomutsvakira kumba kwenyu bhozi akatorwa nawo nokumusha kwenyu. Saka mwana wangu ndozva kuti kana ndamushaya ndomutsvakira kumba kwenyu. Ndopanga pane record yokuti vanhu vanotengeswa, vamwe vanodya neshumba murodhi, vamwe vanotorwa namakarwe. Saka vanga vasingachazivi kuti atengeswa kana kuti chichaitika. Saka paakazofona ndopakavharika nyaya yekuti bvunzai uyu ndiye anoziva kune mwana wangu. Akazoshanda ndobva atanga kutumira. Atumira zvinhu ndonga zvakasvika vakasvika munzeve dzavo. Ina ndakuudzwa kuti murume akatumira. Ndakatumwa ndichibva ndabva pamba. Pakasara zvinhu zvichisvika. Zvasvika ndakaona zvavigwa. Zvimwe zvagovewa zvaenda kwazviri kuenda. Handina kuudzwa kuti pane zvinhu zvauya. Saka nekungoziva ngoti mapepa nezvinhu izvi
unotoziva kuti zvinhu zvinenge zvabva kusouth izvi zvinenge zvabva kusouth but kuti ubvunze kuti zvabvepi ndaingoshandisawo ndakanyarara handakubvunza. Pakazouya vamwe tete ndo vakazosvika vakati anai mama chero makashandisa zvinhu zvomunhu asipo kana kuvhura ko kungomudza kuti murume akatumira zvinhu ukatowana tatorongedza mba zvine basa rezvikanzi aiwa wano kodzero yekubvunza zvemwana wake kwete uyu atumira ndewangu mwana saka ndina need yokumuudza kuti murume akatumira mwana wangu iye achazobvunza zvemwana wake akabata mumaoko saka handinangu kuti abasa nazvo daka rakabva raramba richingovapo. Pakatumirwa kechichu zvikangofamba futi saizvozvo hazvina kusvika kwandiri. Pane vaitumirwa vaya ndonga vakazongotaurawo kuti ndofunga pakutumirwa pezvinhu zvauri kutumira mukadzi wako atisati ambomuona achizotora pane vari kuuya kuzotora asiri mudzimai wako saka imbotsvaka kokufonera unzwe kuti mukadzi wako zvinhu izvi zvauri kutumira ari kumbozviona here. Saka akazotsvaka namba dzeku Nextdoor ndobva afona pakaita zvokuti ndisista vangu vafona ndikanodavirira kokoko ndokwandakakwanisa kunotaura zviri kuitika. Paifonerwa foni yepamba ndaiti kana ndichidayira foni yanga isiri yangu yapapa nemukwasha anga ari padhuze ndiye anga ane foni saka tainodarira foni kumukwasha kumba kwomukwasha saka pandinodayira inini foni ndaipuwa muzukuru pasaidi anoteerera zvandei ndichitaura saka handina zvandaikwanisa kutaura kuti ndakagara sei kana kuti zviri kufamba sei. Saka pandakazoenda ikoko ndo pandakatanga kugona kutaura zviri kuitika saka kubva ipapo haana kuzokwanisa kutumira anga kutumira mari kana hembe potsvakwa nzira yekuti zvisvike kwandiri ndogamuchera grosari ranga asingasatumiri saka ndonga pakaita 3 months asingafoni kumba achingofona kuNextdoor saka indaiziva kutoti kana kuri kuti Wednesday ndiri kufanira kuenda kodayira ko kuma 12 ndoenda ukoko ndaingotsvakawo madzvengero ndinodayira ko saka paakazofona kumba wakazofona achiti ndiri kuda kuti mudzimai wangu auye kuno ndo pakazoita nyaya hombe yokuti ndiri kufanirwa kuchienda South Africa. Saka mai vakatsvaka nzira dzokuti vandibvise pamba vamwene vangu vakatsvaka nzira dzokuti vandibvise pamba vatsvaka nzira dzokundibvisa pamba ndakatsvagwa mavara akawanda padhera akafona achidaro pakana sisi vangu vakataura navanga vari Botswana pane zvinhu zvava vatumira akati endai munoudza mudzimai wenyu kana mataura naye kuti torai zvinhu ngaanotora zvinhu zviri kuBulawayo zvandatumira anopa vana mai kureva kwandoberekwa ini saka ndakabva ndamuka mangwana ndichienda kwandoberekwa ndichinotora mari yekuenda kuBulawayo kunotora zvinhu zviya vamwene vakati kana ukasauya nazvo pano zvinhu izvozvo pangawo pagare zvinhu zvemwana wangu angava nemwedzi yakawanda asingafoni sedhera afona ririro rataurwa nyaya yekuti kune grosari riri kuBulawayo saka zvinhu izvozvo kana akasauya nazvo pano hapagare saka ndo pakabva paita nyaya saka takazokonana navamwene kusvika pakuti ndakazongosumuka ndikaenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu pakazouyawo vanyaya vataura vamwene vangu havana kuramba vangotaura kuti handigari nemunhu anenge ane utsotsi saka ngambonodzokera kumba agare asi yanga iri nawe kuti havasi kuda kuti ndiende kuSouth Africa but vanokanganwa kuti mwana aende kuSouth Africa akaenda sei ndobva yapera yakadaro. Handina mbonoita 2 weeks kumba murume angabva atumira mari ndobva ndaifanira kuya naMalaicha but Malaicha ndaifanira kumuwanira muBeitbridge saka muBeitbridge ndisingatombomuzivi ndangopuwa namba ndikabva ndangokwira ndikauya muBeitbridge ndauya muBeitbridge ndakafona namba yanga isingaiti ndikafona namba yanga isingaiti ndane mwana ndakavata murengi ndarira murengi ndakafuma mangwana ndichifona futi namba dziya dzakaramba kuita saka ndaingowana vamwe vanhu vandandinavo vachingoti tine vanhu vatoziva vanoyambutsa chichichi saka ndangozosumuka ndichingoperekedzawo vangu vandandinavo vati tine vanhu vatoda kunosangana navo kunonzi kwaMashakada muBeitbridge. Tasvika ukoko ndo pandakazongotiraya namba ndichibva namba dziya dzaita
Zvikanzi muri kupi ndikati ndiri muBed Bridge. Zvikanzi okay svikai kunoku I think kunenge kwainzi kuWaterfall. Tichibva ndasvika kuya munhu uya naye anga asina passport, anga akatoapply passport yake isati yabuda, anga achiyambutsa nepabhodha atina hedu kuenda kurwizi. Wakabva angogadzira mapepa akagadzira ina ndakumaverenga nditomboziva kuti mapepa yanga akanyorwa kuti chii. Tangopinda nemapepa aya achistembewa. Saka pabhodha takatopinda zvakanaka. Tatobuda bhodha tamirira kuhaika mota dzinouya kunoku. Ndopakangouya vheni yamapurisa. Ndobva tasungwa. Tese tiri 3 ini nemwana namunhu waindiyambutsa. Tichibva tanovharirwa. Tavharirwa. Saka nenyaya ndandisina mborara ndakarara murengi angava masikati. Ndangoti ndichipinda muya matata anovharirwa. Ndakabva ndabatirwa nehope, ndangopuwa sponje yananayo ndabatirwa nehope. Saka ndakabvisa mwana sheti yanga akapfeka. Ndobva ndarara. Saka pangosvika pachitaura nechiro chandasingazivi. Like vaitaura vhenda handizivi. Ndangoona vanhu kusumuka achisumuka. Saka semunhu anga akarara ndabva ndangosumuka zvezvo ngoti handisozva zviri kuitika. Ndokusimudza mbesvikanzi tiri kunzi vakadzi vese budai. Yava time yekuti titese tidhipotwe. Ndakatsvaka sheti yemwana yandana mukumura ndakaishaya. Yanga yatobiwa. Ndokungosumudza mwana asisina kupfeka sheti namabhegi ndobva taita mulaini. Munhu wanda ndasungwa naye murume uyu akanzi ndisungwa nhasi havakwanisi kubuda. Because varume vakawanda kudarika vakadzi. Saka vakadzi vese vanobuda sevarume kunobuda vakasungwa nezuro nevasungwa makuseni. Saka murume akazokumbira kuti aiwa ndine mudzimai wamukoma wandinaye hazivi, haana kwaari kuziva chero mukana womudhipota haana mari, haana kwaari kuziva. Saka tokumbira kuti tibude tese. Takabuda tese tikadzokera muBed Bridge. Tikamirira kukaita manheru tikadzoka futi pabhodha. Tikatinda futi zvemapepa edu aya. Tadhindisa mapepa aya ndopatakazopinzwa mubhazi. Mabhazi anga atova kupinda kuma7. Ndopandakapinzwa mubhazi. Tikauya muSouth Africa tikagara. Tagara muSouth Africa hatina amboita hedu problem, handina kumboshanda. Takagara zvakanaka nababa womwana. Tagara zvakanaka. Takazo 20 yanga iri 2007 October pandakauya. 2010 ndopataka I think 2009 ndopatakatanga kuita problem yokuti vakazoda kuona vakadziwo vanenge vanoshanda vakasiyanawo neni. Saka takangotanga kuita machallenges mumba. Ndobva ndazoita pamuviri pesecond born. Ina handina kuzviziva kuti ndandine pamuviri. Ndakatozozviziva pakukonana. Tikaenda kumba tichiwirirana but ndatatomudza kuti mwedzi uno ndinenge ndisina kugeza. Tikaenda kumusha. Ndaenda kumusha ndakadzoka nebhazi futi zvakanaka handinaita problem. Pandakadzoka ndakaona mumba mane mukadzi anga ogara asi aita zvokushanya. Tikaita setagadzirisana zvinhu zvikaita right. Tikagara tese zvakanaka asi tina tambogara 2 months. Murume akatanga ngoti kana manheru akadzoka kubasa webuda achizoenda kumba kwomukadzi uya. Achienda kumba kwomukadzi uya svikati azongoti achienda mugare henyu ukoko. Ndisari ndega. Saka ndakasara ndine nhumbu ine 6 months. Anga ari matwins. Nhumbu ine 6 months. Ndasingashandi. Lucky enough pana hanzvadzi yangu yanga yateverawo yanditeera. Anga akushanda achigara ega anga achiri mudiki. Ndiye akazokumbirwa nepana namasendo pandaigara kuti munhu uyu zvaari nesituation yaari hazviiti kuti agare ega. Uya ugare naye. Ubve kwauri kugara koko. Tikauya tikagara tese. Ndikaita mwana wangu. Akaita 3 months. Like ndakapona vana vari 2. Ndapona vana vari 2. Umwe anga wokutanga aifanira kutanga kubuda anga akashaika. Waitevera anga ari mupenyu. Saka ndakatadza kupusha. Ndikazoitwa operation. Ndaitwa operation. Ndopakabuda maresults okuti wanga achifanira kutanga kupusha anga akashaika. Anga atochinja even skin. Akaita kagrey so achituka kwamubata anga kusvuka skin. Saka tangofungidzira kuti vamwe vese vakafa. Pakazobudiswa chitu anga ari mupenyu.
saka ndakazosara ndine mwana 1 umwe akashaika. Tikazogara tikaenda kumusha, mwana ane 3 months. Ndikambonokurisa mwana kumusha 2010, 2011, 2012. Ndakaenda like kuZimbabwe ndakaenda 2010 ndonga muna August. 2012 July ndo pandakadzoka muSouth Africa. Ndakazotora passport ndiri kumusha ukoko. Ndikatora passport ndikakwanisa kudzoka muSouth Africa. Ndikatsvaka basa ndikashanda. Ndakatanga kushanda pakambani yanga ichita cleaning service iri construction. Ndikashanda ndiri under construction 2012 to 2013 ndikasiya. Ndawana madays post pa construction ipapo paizoita vanhu vanomuva. Ndikawana mapiece job ndikabva ndasiya construction post kwakusina mari. Ndikaenda kumadays. Ndaenda kumadays 2013 iyoyo. Handakwanisa kuenda kumusha December. January 2014 ndichibva ndavhura mapiece job andaita. First day rokuvhura ndichifamba ndakabva ndasangana mapurisa parobot. In fact akatomira tiri padhuze. Saka tangofunga kuti mapurisa angomirawo akusumbosungwa vanhu. Saka takatangofamba tichienda paya tachitofamba tiri 2. Pamberi peri pavana varume vanga varipo vangoita soti vasechwa kudai so. Tikati vanenge vari kungosecha vanhurume hameno zviri kuitika. Izvo varume ava vanga vari maSouth Africans. Saka takati tasvika takatoka chikamara chinzi passport ID. Tikati handina. Zvikanzi mirai pasaidi apo. Hatina mbomirapo 30 minutes. Vheni yanga yatozara bozi vava vasina mota dzavanga vanadzo dzakawanda. Vava neprivate nevheni. Vheni ikazara tikatosengwa. Tikatoendeswa paMidrand. Tatoendeswa paMidrand paya ndo pandakatoona kuti tatosungwa zveshuwa. Tikatosvika tikavharirwa. Tavharirwa paya. Yanga iri Friday. Takagarapo Friday, Saturday, Sunday, Monday tichichinjwa tichiiswa Lindela. Tikanosvika kuLindela kuya tikatogara Monday, Tuesday, Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday tichibudiswa futi kuLindela kuya. Lindela like kuMidrand ndokwairaidza kuti uri kujeri. Because murumu mataingogara umomo ndo pane toilet apa. Hamuna zuva hamuna chii. Unotoradza kuti ndasungwa zveshuwa. But kuLindela inzvimbo iri right yokutoti munenge uri free. Unenge uri free. Kune maground kunotambwa bhora, kune maTV, mumarumu unongomuka motonzi yava time yekutoti mude panze. Mune vano clean. Isati tasinga clean. Uchitosvika unopuwa magumbezi. Taisvika tichipuwa magumbezi manyuwani. Zvese zvitori right. Chero chikafu taidya chikafu chakanaka chatinoda. Takabva tadhipotwa tikaenda kumusha. Saka ndakabva ndati passport yangu ndandinayo yanga yadhindwa out. Saka ndaiva ndatopuwa mari yokuti ndikwanise kudzoka. Saka ndakaona kuti semunhu anga asina kuenda kumusha December regai ndingonosvika kumusha ndinoona vana ndozodzoka. Saka ndakabva ndaenda kumusha ndikanogara kusvika February ndikadzoka. Saka madays aya ndandinawo akabva avhara. Ndikabva ndatanga kutsvaka basa 2014 iyoyo. But haina kupera, handinaita nguva refu. Kambani yandachimboshandira kuconstruction kwakazoita rimwe dhipo. Avo nemadepartment 2 yokuti kune construction side, kune maintenance side yokuti dzimba idzi kana dzapera kune vanotengesa. Kunenge kune mashow house nedzimba dzakatoklinwa dzikatopera kwakanaka. Saka ndo kwakwa kune vakanzi yokuti kune kudwa vanhu vari kupinda vasikana vanoklina mashow house nema-empty units. Saka ndakabva ndazonopinda ukoko. Ndokwandakashanda nguva refu. Ndokandakashanda kusvika 2020 ndishandira kambani iyoyo. Kubva 2014 kusvika 2020 ndishandapo. Kuti ndizosiya pakambani apa ndakasiya ndakati ndiri pamba ndatabva kubasa. Saka vanoti ngekutonhora panowanzobviswa moto. Saka pane mapuranga mapilots aya anga ane zvipikiri. Saka
pane huni mapuranga yanga akaiswa kusaidhi kuti kana moto wava kuita sokuti wava kudzvira so vachazotora magma matanda vachiwedzera. Saka pandakasumuka pamoto ndichifamba ndakanosvika ndikatsika puranga riya rine zvipikiri zvazvakatasa mudenga so ndikabva ndabawa nechipikiri. Chipikiri chiya chakabva ende zvasiri zvipikiri zvine ngura. Ndakabvisa chipikiri chiya chiya. Tikatotowa gumbo nemoto zvikatoita right tikarara. Mangwana ndikamuka ndichienda kubasa tikatokamina bhowa yanga iri Friday. Saturday gumbo rakabva rawedzera kuzvimba. Sunday gumbo rakaramba kutsika. Monday ndikatoona kuti kubasa handisi kuenda ndobva ndaenda kuchipatara. Ndichienda kuchipatara ndakabva ndanzi enda kuhospital. Ndichibva ndaenda kuhospital kunoitwa x-ray. Ndichinoitwa x-ray zvikanzi like x-ray inotoshuwa kuti chipikiri chakabaya kusvika papi. Chasina kwachamboenda kure kana kune bhonzo kwacho nezvasingatomboenderani ende papasina infection yanga iripo. But gumbo rairamba kutsika, gumbo ranga rakazvimba. Saka ndakapuwa madays kuchipatara kuti ndimbozorora pamwe gumbo rinogona kutsikira. Gumbo rakaramba kutsikira. Ndobva madays andakapuwa kuchipatara pera ndikadzokera kubasa. Ndadzokera kubasa. Kubasa vakabva vanditi haukwanisi kushanda. Dzokera kumba. Ndobva ndadzokera kumba. Ndibva ndawedzera madays. Ndonga ndakagara 1 week. 1 week yakasvika gumbo rakaramba kudzika. Gumbo raramba futi kutsikira. Ndakabva ndadzokera futi kubasa. Saka pakazoita challenge kuti kubasa pakada kuitwa function pandaishandira. Saka semunhu anga achiri pasite yake ndini ndaifanira ndichiziva zvinenge zvidiwa nokugadzira nokuti site yanga ichishandira inini ndiri ndega. Saka nesituation yandanayo ndasingakwanisi kushanda pose panokwira masteps. Gumbo rangu rairamba kana kukwira masteps ndasingakwanisi. Ndakatozopedzisira ndapuwa macrashes. Saka ndatichanisa 1 pose grasi ndichiramba kutsika. Gumbo riya ndobva ndanzi it's better utore unpaid leave. Leave unozoitora December. Saka ndakabva nesituation yandanayo ndakatora unpaid leave yayo. Ndichibva ndatoti better ndiende kumusha. Ndatanga kuvaka saka ndatumira building material kumusha. Ndikachirega ndiitevere ndichose hangu ndagadzirisa zvokuti vanhu vatangawo kuvaka pakuti ndingotora madays akawanda ndakagara. Because unpaid leave yandatora yanga iri 3 weeks. Saka ndakabva ndakwira bhazi ndichibva ndaenda kumusha. Ndasvika kumusha kuya ndakasvika kumusha vana vangu vanga vachiri vadiki. Pamba papasina vanhu vakuru vangu varipo. Panongova namai nababa. Saka pane munhu angatsvakwa kuti ateme huni vachimubhadhara. Munhu yakatema huni vakabva vamubhadhara asati atakura. Saka munhu uya akabva atiza. Saka pamba pasina huni vakabva vati vana ngavaende vanotakura. Ndikati huni dzatemwa nomunhu mukuru dzimwe dzacho havakwanisi kudzisumudza kuti vaise mungoro. Regai ndiende ndinovabatsira. Saka vakabva vati haione gumbo ravo uri kunzwa here unokwanisa kuperekedza vana ukanosvika here bhosi kaudzoka unongofamba netsoka. Bhosi papane kamufambo mbichana ndikati ndinoenda. Takabva taenda kuya. Saka tinenge tichiteedzera mulaini yedzimba kudai so asi kune kunozopera dzimba kuita sango. Panonopera dzimba kuchiita sango kuya. Mombe dzangu dhonza tambo yemunhu anga ari kumberi dzibva dzatanga kumhanya dzipinda musango. Saka pakumhanya dzipinda musango inini semunhu anga achinzwa gumbo ndakatadza kujamba mungoro. Ndatadza kujamba mungoro. Ngoro yakanosvika ichinotsika pane chimwe chimuti so. Kubva yakwira pamusoro ngoro ibva yadonha. Yadonha pakaita fani. Umwe mwana wangu ndiye aimhanya achinodzoredzera mombe achizama kumisa mombe kumberi. Yanga iri first time yangu kudonha nengoro. Ngoro yakanosvika ichindirova mumapfudzi zvoti dai mwana uyu anga asina kuenda mberi pamwe dai akarova musoro. Ndakatsindikirwa kubva pamapfudzi apa kuenda kumashure uku ndokwakavharwa nengoro. Ndakanyatsonzwa kuti chest yangu yatsemuka. Apa ndine gumbo. Apa ndanosangana nezvimwe zvandasangana nazvo. Asi handakuvara. Musoro pandakadonha nefesi. Musoro ndo makabayiwa nekadanda mheno danda rakabaya. Pandakazosumudza musoro ndo pandakaona ropa rairira richiuya kufesi. Saka ndakafunga kuti like ndakarovera mumajecha. Peni yandainzwa yemajecha yakandirova kufesi ndakafunga kuti ndasvuka ndakuwara.
Ndichisumudza musoro ndichinzwa kucherekwera ndakadai so ndichibata ropa ndikatofunga kuti face ndio yadi yakuwara. Like ndatora leave yegumbo ndozodzokera ndawana mavanga face. Ndonosvika ndichindaita sei? Saka mombe dziya dzakabva dzatanga kufamba yanga isina kuvharwa ngoro dzikabva. Ndikabva ndasara ndiri ndega. Saka ndakazama kusumudza mba ndasumuka. Ndasumuka paya. Nepeni yanga isati yanyatsobata. Ndakabva ndati mwana ngatibatirane tisumudze ngoro. Ndakasumudza ngoro. Tipatamutsa. Tikaenderera kumberi nokuenda kuone. Kuone takanosumudza but chese yairwadza nepfudzi 1 ndorairwadza rimwe rari nani. Takasumudza huni dziya dziya hatina kurega kuenderera mberi nerwendo takanosenga tikadzoka. Tadzoka tikaenda kumba holiday ichibva yapera leave yachibva yapera ndibva ndati ndakudzokera South Africa. Ndichungoisa sim card remuSouth Africa. Ndakabva ndasangana nemessage yokuti ndasuspend basa. Zvakanetsa ndosuspend hawo ndisiri pabasa plus ndaita time ndisiri pabasa. Ndasuspendwa ndaita sei? Saka ndangoti it's okay. Ndangozi day rangu achifanirwa kuuya kubasa usachiuya wasuspendwa. Mirira message yekuti tichazokusendera uye kuhearing. Ndikangoti okay fine. Hapana pandichadzokera kumashure ndakutongoenda mberi. Day rehearing rakasvika tikaenda kuhearing. Nyaya yanga iripo pane ma-M2 units anga aripo. Anga achishota maplug namalights. Saka ndaenza handina kuripota zvinhu izvozvo kuti zviri missing. Though inini ndichisvika pacomplex ndakasvika zvinhu izvozvo zvisipo ndikaripota. Asi nyaya yekuti zvaiitika ndezvekuti taichinja mabhosi. Ende payachinjwa mabhosi apa inini handiudzwi ndokuzongoona munhu anenge achiramba achiuya achindiasista kuti munhu akuramba achiuya asi ndiye wabhosi wangu. Ndio zvandozongoziva kuti bhosi achinja pavamwe. Saka handina kuziva kuti ndinofanira kuramba ndichiripota chinhu chandakamboripota here, nokuti zvinhu izvi ndakazviripota ndichitanga kusvika pasaiti iyoyo kuti hapana. Ende zvinhu izvi zvakanga zvibviswa pane imba inenge yatengwa. Zvakanga like ameno kustoreroom kusisina material yakafanana iyoyo. Saka vaiti kana kune zvakafa kuimba yatengwa vainobvisa ma-M2 units asati atengwa vachigadzirisa kuimba yatengwa. Saka lawyer wavo anga ane time like kana muchishanda nalawyer ane time yaanoshanda nayo. Saka taizongosvika pakutime dzalawyer dzopera ndopostponedwa hearing yangu yonzi next week. Next week ndonga ndakaenda kuhearing kanokwana kutaka 3 ndichipasina mhosva. Kusvika pazonzi hatisi kuona mhosva iripo mudzoserei pabasa. But kana pakaramba pachiitika mistake yakafanana iyoyo tiri kukudzinga basa. Saka kana muchishanda makawanda pane machallenges anenge aripo. Pane munhu anga akandiroverera pazvinhu izvo kuti anoziva. Saka munhu yeye anga ari close kwandiri pabasa. Zvokuti akaziva kuti ndadzoswa pabasa ndine task yokuti kana pakazongoshayikwa chinhu usina kuchiripota uri kudzingwa basa. Saka paigona kuzongoti inini ndachaisa ndaripota kuti zvinhu zvese zviri right, pogona kusara pachibviswa chinhu security osara achiripota kuti munhu abuda pabasa asi chinhu chakati haana kuripota kuti hachipo. Ndazozviona ndakupatrola kuti pane chinhu chakati chisipo. Basa rangu robva rapera. Ini ndichizviudza kuti ndane basa ndakushanda. Saka ndabva ndangoti handicharidi basa racho ndibva ndasiya basa. Ndasiya basa riya ndakafunga kudzokera futi kumusha. Yanga yava holiday. I think the holiday yanga kwakusvika holiday August. Ndaishanda zvakanaka madays acho. Handisi kuda kunyepa. Saka ndakati vana ngavambouya kuholiday. Kana pavanouya kudzokera kumusha tozobva takwira todzokera tese. Saka vana vakabva vauya kuholiday. Holiday yakupera takutoti takurongedza kuenda kumusha. Pane mukadzi mumwe wataishanda naye akabva andifonera kuti ndiri kutsvaka munhu anobabysita mwana. Bosi patime yandakasuspend anga apuwa maternity leave.
Saka vanda kuda kudzokera kubasa ndoda munhu anozochengeta mwana. Ndikati ndiri kuda. Akabva nditi unozokwanisa here kuchengeta bhozi mashandiro wangu wachiita uku nebasa randichazokupa inini plus nemari zvezvasiyana. Ndikati aiwa ndokwanisa. Saka abva akati all right ndobva atonipa date kuti uye musi wakati. Ndizo tizotaurirana. Chibva ndatozokwira ndikaendako. Handina kuzokwanisa kuenda navana ndakazongovakwidza bhazi vana vakaenda vega. Vana vaenda vega ndakashanda nemukadzi mukuzofamba ndakazosanganawo neumwe wandakawirirana naye tikafambidzana tikazotanga kugara tese. Saka neno ndakazoita nhombo ndiri pabasa ipapo ndokuzotinda kuenda kumaternity leave. Iye ndobva ati ndakuchitsvaka munhu anoita zvestay in. Ndokusiyana kwatakaita ndichibva ndagara ndakabva ndaita mwana. Mwana ata 1 something or 2 years handichanzoziva. Friend yemukadzi uyo andaibebisitira mwana ichibva yaitawo mwana angatsvaka munhu anobebisita mwana. Ndobva ati hapana munhu akambondichengeterawo mwana. Ndobva arefeya kwandiri. Akaonawo ndisati ndakushanda ndichibva ndaenda kunomushandira. Ndaenda kunomushandira mukadzi uya takashanda zvakanaka hatina kumboita problem. Akabva tazosiyana kuti ndakuda kuti mwana aende kucreche. Bhozi imba yake yanga iri diki, yanga iri boy flat ine 1 bedroom. Saka papa sisina basa ranga riripo. Zvikanzi mwana wakuenda kucreche ndo pandakagumisira kushanda yanga iri 2024. Ndo pandakaguma kushanda ipapo. Ndichibva ndatanga kuita zvoku like pandaishanda pese ndaishanda weekend ndichitengesa kuita zvokutengesa. Ndakamboita rana ndaita zvokutengesa. Saka ndaiti maweekends ndoita zvebusiness. During the week ndichita zvokubasa. Maweekends ndichita zvebusiness. Saka zvinhu zvangu zvaibhustika zvakanaka. Ndo pandakazoenda kumusha passport yangu ya 2024 ndikaenda kumusha nemwana. Passport yangu yanga 2023 ndakaenda kumusha nemwana. Mwana anga asati ane passport. Inini passport yangu yanga expire ndichida kuapply passport nyowani. Passport yaya takatadza kutora passport bosi kwakune pressure December. Tikati tichangotraya kuti tichambe border tiende tidzokere. Saka pakuzojamba border apa ndo pakabva patanga drama rese. Isitangunzi tiri kuyambisana nepamusoro notoenda nepaborder ipapo zvakanaka. Saka takazoti tasvika mheno garage rimwe ranosviwa so ndobva tanzi burukai vasina mapassport ese dzikai. Tiva tadzika. Tadzika paya takabva tapinzwa mumakombi. Makombi aya anotokwira tonosvikiswa kuna Limpopo. But kwekuri kudhuze nebridge zvakanyanya. Bridge raLimpopo tinotomuzofamba tichinga bridge patinenge tadzikira koko. Saka takatanga kufamba mwana kumusana uchitevedza rwizi mungozva muna majecha muchingoonawo bhodhi yangu like kumhanya wakabereka mwana kumusana uchifamba mumajecha. Saka wainzi vana vadiki vanokwanisa kuzvifambira nevane vana kumusana endai kumberi muchiteerera munhu anenge akakuledhai. Saka takafamba tichibva kwakwatova manheru tichisvika pabridge pane kaladha kanenge karipo kanhu munopinda muladha muya mopinda mukati mebridge. Saka vanokutorera mwana ndobata mwana mukwira paladha riya hari kuti anga arirwadzi rakakura zvaro but arirwadzi munozorwadza mukati mokuti kana tikakwira mukati pakaladha kaikai pane pamwe panzvimbo patosvika tichimira opuwa mwana wokubereka. Mukati mubridge mune masefa arimo mutori nzvimbo but munopisa. Saka mune simbi dzirimo dzakadai so dzokuti haukwanisi kupinda uri straight. Unotoita like munhu anosquata so unenge uchitaka kutumba uchiitira mwana kuti asarovera pasimbi dziya newo kuti usarovera. Saka unongoti fambe maybe 2 meters usvika pasimbi idzodzo wotanga kusquata.
Saka mongoza marebera akaita bridge rari. Unenge tukati fambe squad, ukafamba squad, mairwadza. Apa maipisa. Ndakapfeka marafters. Saka ndakabva ndagumburwa rafter 1 rikadambuka. Simbi dziri mukati mubridge momoka tsika netsoka dzinorwadza. Dzinoitoputisa moni. Ndakabva ndaputika moni pasi petsoka. Bhozi tsoka 1 yanga yakufamba isina bhutsu. But wokuudza kuti ndozvapa hapana. Takanosvika pakupedzira ladder yariya. Ladder rekupedzisira ndo rinorwadza. Rokuti uri kumusoro uku. Uchitarisa munhu unenge akaita kunge kakapuso. Ari kadiki. Ndakazvibvunza like uchitarira ladder rero unenge uchiona masteps achona akaita madiki zvokuti unotofunga kuti ndongotsika fast ndodzika. Mongozuvawo kuti kana uchinda kumusha unenge uida kuti uone gerenda ndakaisa nzwara. Saka ladder rino unotanga kuribata waya. Waya ise waya inobatwa navanhu vakawanda inotsvedza. Saka nenzwara dzandai nadzo ndaikwanisa kuholda waya ya zvakanaka. Yaitsvedza. Ndakazviona ndadona. Ndatoparara mwana vanotora ndo vanodzika naye. Hapana kuita dambudziko pamwana, vakanga vane mwana ndo vakadzika, but inini ndakarwadzwa nokudzika. Saka nekupfupika kwandakaita ladder iri kunoti unobvisa gumbo iri uchinotsika rimwe gumbo rakatsika apo rimwe richinotsika kustep yekuzasi uku pakakura ende panorwadza. Asi takatsika tikaburuka. Taburuka tichibva tafamba tinosvika pane masoja anenge akakugarira muroad. Tichigarirwa namasoja chinzi vatai garai pasi tichigara pasi. Vai vanenge vakatungamirira vachisvika vachitaura navo kuda vanobhadhara mari. Tokusumuka hedu tikafamba. Hatina hedu dambudziko ratakasangana naro tikanogara kugaraji. Takamirira bhazi tichizopinda hedu mubhazi. Tichiuya kumba pasi tatozara tsvina, masuru dzakurwadza, zvese zvakurwadza. Ndosvika uchitombotowa mwiri unorwadza. Ende rwendo runorwadza. Zvokuti ukarufamba masikati handifungi kuti unogona kuenderera mberi. Bhozi ladder rinorwadza. Repa bridge. Tibva tauya. Ndikazodzoka. Ndikatora 2023 ndakadzoka pakati pegore. Ndikatora passport yangu neyemwana. Ndatora passport yangu neyemwana tikadzoka. Saka 2023 yoyo ndanda kuita zvokuti ndoisa 3 months tichienda kumba ndichidzoka. Ndakazoita 2024 January. Ndakaita challenge yekuti ndakakanganwa birth remwana kunoku ndichidzokera uko. Saka paboda ndakudzoka nemwana, vakaramba kudhindira mwana passport kuSimside. Zvikanzi dzokera unotaura nadriver wakauye kunoku. Ndandisina mari yekudhisa. Saka handizwi madriver kuti vakataura naye chii, saka vese vakabva vandiramwa. Vakatidzokera kumba. Nekuda kwebirth remwana asi passport ndinayo. Saka ndakabva ndazongofonera umwe munhu anga ari kunoku kuti ndokumbirawo mugozondibhadharirawo mari. Mwana akutoita border jump. Saka mwana akabva aiswa kuborder jump. Ini ndibva ndaiswa kubhasi. In fact ndakaiswa mutaxi andaiswa mubhasi. Ndakabva ndapinda mune imwe taxi, mataxi ana malaichi. Ndapinda mutaxi muyamwe. Takayambuka zvakanaka kwakune pressure. Ende kwaitonaya. Takayambuka border rainetsa tikadhindisa mapassport edu, tikanosvika pagaraji tikagara. Vanhu vayandana namalaichi vasina mapassport havangauyi. Border takaripinda kuma 8 zamanheru. Hapana anga achionekwa. Vaingofona vaingoti pari kunetsa kuti tipinde, pari kunetsa kuti tipinde, zvikaita tozopfunga kuti tinde nekumvura. Ende kwainaya. Ndakabva ndafunga kuti kumvura. Ini Limpopo since ndakajamba border ndisanamborupinda. Wati mwana achaita sei? Saka ndangoti zvese ndakungozvisa kuna Mwari bhozi ndo zvatovapo. Regai mwana afambe. Apa ini ndatorawo mwana wepassport ndichiti mwana afambe zvakanaka tisafamba tichitambura. But passport iripo asi kuti mwana achiyambuka border zvaramba. Takagara tadza kuma 12:01 ndo pane imwe taxi yanga yarapa zvikanzi vadhindisa vese mapassport pindai mutaxi
musanoenda. Saka taxi ine vanhu vane mapassport ari right ichasenga trailer like imwe yacho inenge isina trailer hombe, pane yanga ine trailer hombe zvikatotora trailer diki toisa mukati meiyi. Ine vane mapassport vopinda munini trailer mufana kuenda. Vachazotevera mabhodha jambaya achazotevera netaxi isina trailer. Ndopandakati kana ndichienda ndichisiya mwana ndechiti ndiri kuenda kupi. Vane vasina zvavakamirira ngavapinda vaende, inini handikwanisi kuenda. Zvikanzi vana mapassport vasina mapassport vakawanda kudarika vana mapassport, saka mukatosara imimi muri kutoita overload yakawandisa, vanhu havazotokwani. Saka endai. Ndikati aiwa kana muchindisa henyu pano kamusingakwanisi kunditakura rega henyu. Asi ndomirira mwana wangu kusvika pano. Ndoona kuti mwana wasvika here, akaita sekana ndikanosvika uko mukazondiudza kuti mwana akadyiwa negwara, ndoti ndachinde ndisina mwana. Saka azviite togara pano. Saka vamwe vangu vatombodzika vaenda kutaxi yayi vakabva vatanga kudzoka vakati nesu tine vanhu vatakadi vatakamirira. Vamwe vangu vane vanawo vakati tamirira vana tamirira vana. Zvisinei yaitwa past 6 tiri pagaraji ndonga Limpopo tetaisiya kuri kumashure takaifuratira kudai. Handizivi vanhu vavo kuti vakafamba sei. Ndakagara mutaxi ndakatarisa pasi ndakadai so ndangozosumudza musoro ndokuona vamwe baba vari kubva uku vakabata mwana ruoko vari kufamba vari kuuya. Saka ndakangofananidza ndakaramba ndakatarira vanhu vaya handauziva mwana wangu achiuya. Anga akatota, nhumbi dzanga akapfeka dzanga dzachinja kala nemvura. Saka handina kutoziva kuti mwana wangu ari kuuya. Ndiye munhu wokutanga pavanhu vose vakaita zvebhodha jumping panhingi papo akatanga kusvika nababa vavo. Saka ndakakanganwa mwana. Vakutosvika ndakuona vanhu vakazara mvura vari kuita kutorira kuti kwakwa. And then zvikanzi tazoenda nokurwizi ende rwanga rwakazara. Saka vamwe vari kuuya tasangana nevamwe vanga vakawanda patachida kuyambuka napo pabhodha ipapo. Saka tabatwa namasoja tikaunganidzwa takawanda. Saka vanhu vanga vakungoti kuti tibve tese nguva imwe chete hazviiti. Vangonzi 20 imbobvai vamwe vachisara. Saka vava kungosangana. Saka gurupu revokutanga vakabuda pagona kungobuda murume anga ane mwana wangu neimwewo timu isiri yedu. Saka pagurupu iyoyo pangobuda mwana wangu nababa ivavo ndo vakatanga kusvika, but vakatozosvika kuva kuma6 mangwana makuseni. Saka ndakazvibvunza kuti kana ndaenda mwana asvika akatota, inini bhegi ndaenda naro anga achazofamba rwendo rwacho sei? Nokuti ndakatozotanga kuchinja mwana hembe dzese anga akatota. But zvinongoshamisa kuti mwana anomboenda kumatripi vachinosvima haana kutya mvura, haana kuchema, akatoenjoya zvekutoti mama kwatabva nako tasvima mumvura yanga yakawanda yanga ichitosvika panapa pandakasumudziwa namalume. Saka tachisvima haana kuziva zvanga zvichiitika. Saka tadaro vana malaicha vaya vakabva vatamirira vanhu ava. Takatozobva kuma9 tichingomira vanhu vachiuya 1 vose vanga vachiuya vakatota vachiuya vachichinja hembe. Vachinja hembe takabva tanzi havana kutiudza futi kuti tofamba sei. Tikangonzi something yekunzi trailer, kwaiswa trailer uko vana mapassport endaiko, vasina ngavasara vari kuku. Ndakaseparetwa nemwana akaiswa kutaxi yaya yekuku. Havana kutiudza kuti hatichafambi tichiitika panorisesa torisesa panzvimbo imwe chete. Mwana aenda kuuya haana chikafu. Taxi inongopapata iri kuenda tarisesa. Tabvunza kuti ko taxi yaenda nevana iri kupi? Patarisesa panapa hapana chi haipo taxi. Bhosi yanga isingamiswi namapurisa yangoita zoti iloka unoti yanga isina trailer. Saka yanga iri yakatisiya zvekutodaro zvokuti tasingachamboioni. Saka ndopakazonzi regai tivafonere vamire. Ndikati imi muchifunga kuti maisa vana vazhinji vari kukuwana havana vanamai vari munomu, mufunga kuti vana vanodyei? Ndopavakamira vamira paya takatengera vana chikafu tikapa vana chikafu. Saka inini ndandakamuudza kuti ndiri kudzikira paMidrand handisi kuenda kuJoburg kana kusarira kuPretoria, ndozoita zvokuubva ndichienda kumba.
saka tatakatowanda vaishanda paMidrand. Saka taxi yaya une vakataura navo mali yacho wandakapuwa ndandine mutaxi mangu uyo angachinda nevana ndasingamuzivi. Saka angotaura na driver uyaya kuti dzikisa ningi naningi paMidrand. Ini mwana wangu akabva aenda ana kusara. Ndatodzika paMidrand. Mwana ari kupi? Mali yacho yati ndakangana kuti pane mwana. Saka mwana anenge atoenda Joburg. Apa dzazatova late kwakutosviba. Saka nyaya iripo ndeyekutoti wafonera taxi yatatadzika kuti mirai musitore mai vamwana muende nawo Joburg. Mwana wavo adarika aenda Joburg. Ndakafamba rwendo rwairwadza. Ndakakwira futi taxi yanibva naenda Joburg. Yanibva asara namabhegi. Ndokuenda Joburg kunotora mwana. Ndanditora mwana vachadondipa mari yokwira itaxi kuti ndidzoke nemwana. Saka ndakazoita noizi nawo ndobva vandipa mari yokwira. Ndokwira nemwana ndobva tadzoka. Ndogara. Saka kubva zvatadzoka pazvatauya ipapo hatisati 2005 January ndopa zvakaitika. Hatina sati tadzokera kumusha until now. Alright. Ndichange ndichikudzosai kumashure mbijana. Notenda. Sekunzwa kwangu inini handizivi kuti imix up yemakore here iri kuitika kana kuti ndo chaiwo makore amuri kutaura. Makauya muSouth Africa 2007 October. Kupera kwaOctober. Maybe mix up yemakore. Chitiko ichi chemwana ichi mati since zvaitika musati madzokera kumusha. 2025 January. Yeah, because manga mati 2005. 2025. Zvobva zvinhu zvinoda kufanana like 2025 Alright. January. Yeah. Zvobva zvatirangaridza. Alright, ndisandaenda ipapo. Mwana uyu anga akura sei 2025 January. Anobedza January. Anga ane 4 years. Taura izvo zvaane 5. Ava 5 January akatena 5. Alright. Saka kana isiri mix up yemakore futi mati mimi makabva kwamaigara after family yenyu yamuva. Which is 99. Because ipapo mati 2009 ndopa makaita no 99. Alright. Zvinhu zvinenge zvawanana 99 mukati zvogona kumixika. It's 99. Why mechinge matoresa passport mwana onzi ari kudiwa futi birth rake futi pane zvanga zvakashota here pako? Hapana, mwana ndakamutoresa nemutupo wangu. Saka papasina need affidavit. Pandakatanga kutodhindisa mapassport tichidhinda anga chingodiwa birth kuZimside. Kunodiwa birth certificate. Handizi kuti vanenge vaida proof yechi ndozvinoitwa vana vese kuti ndewenyu chete vese vana kana even kuri kuti mimi ndimi baba vacho muri kuyambuka naye. Handi like kazhinji kacho mutupo wenyu nezvemwana ava zvina need affidavit yamai munoita birth remwana. Kuvana vese vana kuZimside but kuSA side havana havaridi birth. Alright. Kwakusatoziva. Alright. Mataura mukati makatsika chipikiri, makadonha nengoro, machidzoka basa rikabva ranzi hearing. Imukufunga kwenyu chii chaitika? Tingati chivanhu, imhepo, kana kuti ingoro coincidence yaingoitika? Semunhu wenyama unogona kungofungidzira kuti panogona kuva pakasumuka mhepo semunhu anga ndandatengawo stand ndichitanga kuvaka.
Saka hauzozivi pane vanokufarira nokusakufarira. Nekuti kubva pakaitika zvinhu izvozvo kushanda ndakashanda ndanda kuita hangu zvandiri kuita but zvinhu zvakatanga kudzikira. Hazvina kuzofamba semaitikiro azvakanga zvichiita kubva kumashure. Kubva pachipikiri ipapo. Alright. But first time yenyu kuya ku South Africa, how were you feeling? Makafila sei? Feeling yenyu maifara kana maingo chero zvaitika kumberi? Were you excited kuya ku South Africa? Ndaitya like andina kuya kuno kuzvokuti ndanga ndine zvandaishuvira kuda kuzoita kana kuti yanga ichingoye kuti murume aenda ukoko ati newe unofanira kuuya. Saka senzvimbo ndaitotya kuenda kunyika yandisingazivi. Saka ndaitotya kutoti pamwe ndinonosvika ndichinotaurirwa nemamwe malanguages andisingazivi ndovapindura ndichiti chibosa vanhu vanongogona kutaura kuti havafariri kuti kana ukapindura nechirungu havazvifariri vanenge vada kuti utaure nechirudzi chekwavo. Saka ndanda kutotya kuti kana ndikatadza kupindura nechirudzi chacho ichocho ndozotaura navo sei. Saka pamakarara parengi makafila sei? Handina kurara. Zvava zvokungoti haungarari wakagara. Takangowadza ukablanketi kemwana kanda ndinako. Wongoisawo musoro pasi. Asi ndakangosvinura zvongoti vanhu vanenge vachingofamba vagozoimbavha uro ndivana nyaupe vanenge vachifamba. Pane pachingofamba vanhu saka unenge uchingofungidzira kuti kabheki kangu kanogona kuba bhozi ndandine mari yokuti kana kuri kuti zvaramba zvemunhu andavenga ndikwanise kudzokera. Saka mari iyoyo ndaifanira kuti ndichengetedze kuitira kuti ndigokwanisa kuti ndidzokere kumashure plus tigone kutsvakira mwana chekudya kana kwaedza. Saka ndina kutokotsera zvokuti ndakakotsera hope. Makapinda form 1 mune makore mangani? Ndinganyepa. Inini ndiriwa 85. Ndakatanga grade 1 7 years. So handichanatsoziva hangu kuti is it 13, 14 handinatsoziva. Alright. Zvezvitambo calculator unyatsoziva kuti form 1 ndo yamati 99. 99. Kureva kuti manga muri kuma 14. Zvinogona kudaro handichanatsoziva. Alright. Ndinotenda. So imimi kuzoti muzoti masiya muri form 2. Munozoenda form 2 handiti? Vamazotanga kushanda basa afterwards. Ndakatozoshanda ndonganda ndatova mu18. Pandina kutanga kumongoti kusiya chikoro. Ndaifungidzira kuti pamwe ndichaitirwa plan yokutsvakirwa kuenda kunenge kunofambika zviri nyore. Saka baba vangu munhu like vakakurira pabarika. Sorry kuti hazokuti ndiri kuda kuvaisa pasiripo. Munhu akakurira pabarika saka pabarika panongotaurwa like shona yekuti vasikana vana basa. Vana vasikana vana basa vanoroorwa. Saka kuendesa kuchikoro unogona kuva uchitambisa mari. Nokuti munhu anogona kuti zvongoti ava kushanda anoshandira kwaanenge akaroorwa koko isusu haticha benefit anything. Saka patakatongoti hatisi kukwanisa kuenda kuchikoro kokure plus tiri kuabhizwa zvoti kusatorepwa inyasha dzaMwari. Tairohwa tichienda kuchikoro. Saka takakuita tega hatina kurambidzwa. Ivo vanga havana kuti tisaenda. Asi chavaka effort havana kuzoisa pakuti sezvo vati uku hakusikuita regai ndovatsvakire kuri nani. Hatina kuzoitwa saizvozvo. Saka takazongogara taitova tu nesister yangu yanga iri form 3 hana kutozonyorawo form 4. So izvezvi muri kuita nezvei? Izvezvi hapana zvandiri kuita. Sekutaura kwandaita kuti 2023
ndingati 2022 December ndo pandakapedzisira kushanda. Saka January ya 2023 ndizvo pozi ya 2023 2020 ya 2024 ndo yandisina mbogara ndazoshanda kubva 2024 2025 andina kushanda. Ndanga ndine pa 2024 ndanga ndine ma-savings andandinawo, saka ndaimbozama kuti nditengese sekutaura ndamboita kuti ndaimboita zvechirana ndichitoka zvinhu zvimwe zvangu zviri zvechirana ndichitengesawo. Saka ndo business randakasara ndichiita 2023 zvanga zviri nani handinaita problem. Ndo panda ndichiti ndaisa ma3 months ndichidzokera kumusha ndichidzoka taifamba tese nemwana tasina futi problem saizvozvo. 2024 ndo pazvakatanga kuita sezvoda kuoma, asi kuoma chako zvakazoita 2025 January ndakazama kuti ndane vanhu vandaitira mukando navo kubva kumashure uku ndichizvinhu zviri right. Saka taita mukando wepagore wekuti tinopinda tiri 11 tichikandirana ma5000. Saka ndo mukando watakaita 2025 tikaita mukando uwoyo. Mukando yauya ndakakandirwa muri muna February taimutanga January ndakakandirwa February ndakandirwa ndakazama kuspina mari yakabva yanyura yakaramba kubuda semabudiro andaita. Saka kuti ndichidzosera vanhu mari dziya dzakanetsa. Saka ndandine mombe dzandandatenga kumusha ndakasvika pakuzotengesa mombe dzadziri kumusha ndichizama kukavha mukando andandapinda. Saka zvinhu hazvina kuzofamba sokufunga kwandaita. Saka inini pfungwa dzangu dzaidzi dzokuti ndikapinda mukando ndikazama kubhustika pabusiness ndichitsvaka basa ndowana basa ndoshanda zvinhu zvangu zvotanga kuenda mberi. Saka zvinhu zvakaramba, basa rakaramba, business rikaramba. Saka kutaura izvezvi zvese hapachina, handina chandinacho, handisi kukwanisa kubhadhara vana school fees. Ndine mwana ari form 3. Last term last year ndakona kumubhadharira school fees. This year handina kumboka ndabhadhara fees yake. Pandiri kugara December ndakatumbira mari kubva kuZimbabwe kuti ndibhadhare rent. Handisi kukwanisa kubhadhara rent. Ndine 2 months ndisingabhadhari rent. Mwana ari kuenda kucreche anofanira kugraduate gore rineri next year ndi grade 1. Saka kuti ndimuregese kuenda kucreche hazviiti because akudzidza haana stationary. Haana stationary, haana fees. Mwana ari kungoenda kuchikoro kuti principal anounderstanda munhu andakasiyira mwana kubva ari mudiki ndaibhadhara fees zvakanaka pasina problem. Saka anongoti aiwa pamuchazowana mari muchandipa. Saka mwana asi kukwanisa kubhadhara fees, haana stationary, rent handisi kukwanisa kubhadhara rent, chekudya chaicho handina. Ndikataurira munhu kana ndikasangana nemunhu ndichizama vandozivana navo kuzama kuvaudza sevanhu vanga vachimboziva ndichiita business ndine zvandinazvo, hapana anondi understand kuti ndo situation yandinayo. Vanofunga kuti ndiri kunyepa
hapana anonitora serious. Izvezvi kutotaura kwandiri kuita panapa handina na 10 rand momwe, handisi kutoziva ndonosvika ndisivane. Vandinoberekwa nawo tese takakwana, hapana akashota. Ndikazama kuvaudzawo situation yangu, havasi kunditora serious. Vanongoti dzokai kumusha, tsvakai mari mudzokai kumusha. Pakutsvaka mari yacho ndo pasina. Ndakambozama January kuti nditengese property yandinayo, haina kuwanda zvayo, but kuti ndikatengesa mari yekukwera ndogona kuiwana. But now ndava nechallenge yokuti chero ndikatengesa ndofanira kubhadhara rent ye 2 months yaJanuary February, handisati ndabhadhara rent. Kezvino ndakuenda kuna March handina mari yerent. Masenda haachatotauri neni, chero kati mamukasi haachandipindura, vanditsamwira mari yavo. Mwana anongoenda kuchikoro, zvimwe zvinondirwadza. Aiziva kuti kana riri birthday rake ndomutengera keke, chero akasacelebrata navamwe, but keke ndaitenga. Saka gore rino akabirthday nanhasi ari kuti handisati ndabirthday, because asati aona keke. Anongoti mama birthday rangu riko, saka mangwana ibirthday rangu. Ndoti mangwana akasvika ndingangoti saka mangwana ibirthday rangu muchanditengera keke ndonocelebrata kuchikoro navamwe. Because iye chaari kuda kuti vamwe kuchikoro vanoti kari birthday vanonocelebrata kuchikoro nevamwe, kucreche vanoenda. Saka anongoti nditengere, ndoda kunocelebrata birthday rangu kuchikoro, kucreche navamwe. Saka still ari kungoti birthday rake harisati rasvika. Birthday rake rakadarika musi wa13 January. Saka kana akazvitaura zvinhu zvondirwadza kuti zvinhu zvandaikwanisa kuitira mwana, but handichazvikwanisi kuzviita. Zvokuti ndinombogara ndichizvibvunza kuti ndandichisevha, ndakakwanisa kushanda ndikatenga seni ndikavaka. Vana vangu ndaiti ndichibhadhara fees ndaibhadhara igore, ndasingabhadhari itemu, ndasingafonherwi ndichibvunzwa school fees yemwana. Vabereki vangu ndaikwanisa kuchengeta, ndo ndisinaenda kuchikoro, but ndaishanda basa ranga rakanaka, and handine ruzivo rwokuti ndogona kutsvakira mari yangu ndega. But ike zvino handina chandinacho, handisi kuziva zviri kuitika mulife mangu. Chero ndikatsvaka rubatsiro, ndiri magroups akawanda emabasa, ndine mafriends akawanda anonditsvakira mabasa. Mabasa ndinomanzwa, ndinofonerwa, ndinoenda kumainterview. Asi ndikaenda kuinterview ndinongonosvika ndonzi basa riripo, tinozokuda kuswera mangwana, kana kuti like nhasi Thursday ndonzi mozouya Monday kubasa. Sunday manheru popinda message yokuti ndachida kuti ushandewo ndiripo. Saka ndanzi kuofisi, varungu vangu handiti kuofisi, kwakudiwa munhu wese anofanirwa kushandira kuofisi. Saka zvichaita kuti nditi uzoshanda, nokuti ndinoda kuti ndimboona mashandiro aunoita ndiripo. Ndo umwe zvakandiita. Umwe ndakataura naye anga ari murume, akanditi handina kuendako kuinterview. Wandakaendera kuinterview anga ari mukadzi, akanditi like Monday uya kubasa. Ndiye akazosenda message yokuti ndazofonera kuti kuofisi ndaishandira pamba, saka ike zvino handichashandiri pamba, saka kuofisi ndanziwe kuofisi. Saka zvichaita kuti uye uzoshanda ndisipo, ndichazokuudza.
kana ndakushandira pamba, but not now. Ndobva zvangopera zvakadaro. Ndobva ndataura nomumwe murume pafoni ndandamona through agent. Anga ari Northwick. Ndobva ndatofonerana naye akataura akati basa munhu basa tiri kumuda. Asi ndichati tasvika kumba motaura nemudzimai wangu. Ndiye achakuinterview okuudzai kuti musangana here kana kuti muzotanga basa rini. Ike zvino ndiri murodhi kuenda kumba. Kana ndasvika kumba ndozokuudzai. Saka ndakangomirira ipapo handina kuzombofonerwa. Saka mabasa mazhinji ndozvaari kungoita. Anongonzi munhu webasa chero anenge madays ndotowanzwa madays anongonzi tiri kuda munhu mangwana but chimbomira ndozokuudza. Like basa na agent rechitori basa ratoiswa amount risiri kuti ndochaja inini. Ibasa raanotoziva kutoti ndinofanira kubhadhara mari yakati. Munhu anongouya kuzocleana ndomupa mari yaichajwa naagent ndiye anofanirwa kudii kumubhadhara. Saka handina kwandakambonzi ndapuwa basa naagent ndapuwa nhamba naagent yemunhu anoda munhu webasa ndikanoshanda. Ndakutotya kukomenda iko zvino because mabasa ese andati kukomenda hapana randiri kuenda koshanda. Ndakambofungidzira kuti anenge agent uyo asina mabasa echokwadi. Ndikapinza friend yangu mugroup iroro akutoshanda through agent yeye, but inini awose mabasa andinokomenda hapana randinombonzi ndoye ndizoshanda. Saka zvakutondinetsa kuti chero ndikati izvezvi ndiri kuda help yokuti nditsvakire basa kuti ndicharishanda here basa racho handizivi. Panogona kuwanikwa vanoti basa riripo takutsvakira basa kushanda handirambi ndiri kurida basa. Asi handisi kuziva kuti vamuri kunditsvakira vacho vachandifarira here, ndichanoshanda here basa racho handizivi. Nokuti zviri kuitika mulife mangu chaizvo handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka dzimwe pfungwa dzambofungwa dzokuti even ndikati ndiri kudaita business makastoma mazhinji akatiza, asi ndiri kutry zvokuti ndinogona kutengesa but hazvibudi sakudhara. Chandiri kuzama kuda kuita ndechongoti maybe ndikaclear zvikwereti zviripo ndombotanga ndamboenda kumusha ndomboona dambudziko kuti dambudziko chaizvo riri kukonzereswa nei, chii chiri kuitika muupenyu hwangu. Because zviripo zvimwe zvokuti ramba unosarudza basa kuti rakati handiridi, but nesituation handiri izvezvi ndasingachasarudzi. Chero basa rinenge rangomuka ndandangoti ndinorida but handina kana ndiri kuwana ndakagara. So chikwereti chamuri kutaura ichi ndechei uye mari? Chikwereti chiripo cherent i2000 ndobhadhara 1000 rent. Mwana anobhadhara 500 kuchikoro. Saka chikwereti chemwana chiripo inenge i1.5 yemwana wechikoro wecreche. Ari kuZimbabwe anobhadhara ma$70. Saka ava zvinoti February. Saka matemu maviri asati abhadhara. Alright. Tine 2000 yerent. Tine 1.5 yekucreche. Tine tine $140. Ma-72 70 $140. Ndizo 140. Saka apa parodiwa 3500 plus yemarands.
yemwana wechikoro nerent pari pari kudiwa $140 tongoti pari kudiwa about 3,000 tichisurround figure yemwana ari kuZimbabwe pozoita uyo ari kucreche haana stationary mari stationary stationary yake including ma-toiletries zvinenge zvinongosvika pa1,000 zvese tongoisurround figure yokungoti 1,000 zvese zvinenge zvinogona kwana 4.5 chikwereti chese ichi 4.5 plus 3,000 inotipa about 7.5 sautaura kuti tongoti round figure of 10,000 ndo mari iri kudiwa clear zvikwereti zvese zviripo and the more yatiri kurarama the more zviri kuwanda ndosaka ndanamboti maybe kana ndikamboenda kumusha kana kuri kuti pane zvinenge zviripo pamwe ndinogona kunobatsirika ndiri kumusha chimwe chikwereti chake chakafanana nerent chinogona kuvharika asi chimwe futi chandiri kuchemera ndechekuti mwana anenge afuti kudzokera kumashure ari kucreche but handina imwe option yandiinayo because handisi kukwanisa kuwana basa zvinhu zvamuri kutengesa zvii like ndanzwa michiti makutotengesa yenyu property yemumba zvii zvamuri kutengesa alright zvinhu zvandiri kutengesa chasiyero mumba mune matv 2 I think it's 43 inch Samsung ne LG dzakaenzana mune wardrobe ine 3 doors mune TV stand ihombe yakasimba yakanaka mune microwave chest of drawer haichina mahandles inokwanisa haina zvayo mari yakawanda maybe 250 ndo zvinhu zvihombe zvandoona zvinogona kutengeseka matv aya ari kuita mari ndandichiita 2001 muchiita 2000 iri imwe chete asi mune room of negotiation wardrobe iri kuita mari 1.5 haina problem hainayo microwave 500 haina problem chest of drawer 250 because haisiri yairi expensive alright plus haichina mahandles yese so imi munowanika kopi toti pane munhu ada kuuya kundobatsira kutenga zvinhu izvi ndinogara muoliven hot bush extension 20 namba dzenyu vanoda kukubatai 074 074 77 77 241 ndi knowledge oronoku alright. tichaisa pascreen nezvamuri kutengesa zvacho dai tine mufananidzo taibva taisa pascreen kuti maybe pane vanokwanisa kubatsira kuti but kana tikatengesa matv maviri kureva kuti achatipa 4,000 wardrobe ichatipa 1.5 kuita kureva kuti taane 5.5 microwave ichatipa 500 kureva kuti taane 6 saka yese pamwe chete inotipa 6.250 property yamunayo saka tangosarirwawo padiki kuti tiwane imwe mari my aim yange rekuti kana kuri kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvatengwa
semunhu ane zvimwe mabhegi chichi ndiri kuda transport yokuenda kumusha. Saka ndachizoshandisa mari yacho for transport because passport yanga yaka overstay. Handina kukwanisa kuistembisa out, handina permit. Saka passport yanga yaka overstay and ogadziriswa. Tiri kufanira kukwira tese nemwana tichidzokera kuZimbabwe. Tinenge tine luggage yehembe dzedu dzatinadzo nezvimwewo zvidiki zvatinokwanisa kutakura kuenda nazvo kumba. So apa parodiwa yebhazi. Panodiwa yebhazi And luggage. Neluggage. Which is bhazi rinoita mari. Ike zvinezvi pana nchivhiwa manje pana umwe munhu anoshanda kwaMuzanzi. Rachita zvoti rakadzika, handiso ese akadzika here. Ndachiona pachinzi 700. Saka handisi kuziva kuti ese ava muma700 here. Bhozera ndachingovhiwawo status richinzi Bulawayo 600 kuendawo kune dzimwe nzvimbo ma700. Satongoisa round figure kuti 800 bhazi. Mwana naamai kuita 1 point something. Plus animongozvaka usina passport pane dzinenge dzichizobviswa dzepabhodha. Alright. Ayo kana kwakuri kuti kutengwawo kwezvinhu ndachikwanisawo kureza hangu yebhazi. Alright. Ayo tombovharisa rumu yachoni. Mwana ari kunoko i1 chete. A1 weucrash. Tichazama kutaura nemhuri yeZimbabwe wo anenge akwanisa kutambanudza ruoko chero padiki panenge pabviswa ipapo hapafanani nekunge mustorina zvachose. Aiwa, zvese zvinenge zvichitendwa. Unenge unobatsirika. Mbotaura imi mukati makazonge muchisanatsonzwisana namai vemurume mukazotura mafemo nekutouya kuno koze vanga pakuita tense pakati penyu. Do you think decision yamakatora imimi yekuuya kunoko it's a good decision or you regret? Kusaiti kwangu good decision because kana ndakaramba ndiri kumusha ndine mamwe mabasa andakazodzidzira muno andakuziva nekudzidzira kwasla ndakakudzidzira muno. Saka handizivi kana ndakarambawo ndiri kumusha kuti ndaizozvikwanisa here kana kuti ndaizogona kuita zvipi semunhu anga asina kupedza chikoro. But ndava munomu ndine maopportunities akavhurika akawanda andakakwanisa kuita like basa kwandaishanda kwanga ndakapinda ndiri cleaner but ndakazopedzisira takumbonzi imboitai maagency muchitengesawo dzimba kana ukawana munhu aita interested neimba munozoi hand over kuna agent uyauya kana munhu uya akazotenga une commission yaunowana. Saka taidzidza zvakawanda pabasa ipapo apo. Saka ndinofunga kuti kana pandakaramba ndiri kuZimbabwe even zvandiri kutaura zvokuti ndinokwanisa kutengesa kana kuzozvitengerawo stand inoti inini ndanga ndisingakwanisi kuzviita. So izvezvi maani musha wenyu? Ndinawo musha unoti wangu asi hausati wanyatsopera zvokuti ndakugara asi ndinawo. Aiwa, nekuda kwenguva yedu yatirebei taizoda kukurukura stereki asi nguva dzedu ndo dzatisiya. Ishoko ripi ramungada kusiyira mhuri yeZimbabwe? Ringava rekurudziro, ringava anything chamungada kungotaura kumhuri yeZimbabwe? Shoko randinokwanisa kusiyira mhuri yeZimbabwe ndiri kuti kana munhu akasvika kwauri achikuudza dambudziko rake munzwisise. Usajaja tiri kuona zvaari kana kuti zvaimbova kudhara. Understanda munhu nezvaari kukutaurira iye because ndiye anenge achiziva bhutsi yakapfeka kuti iri kushinya zvakaita sei.
Ndokurudzira futi kune vazhinji vakayambuka bodo vachiuya kuno kuti kuzvishandira chinhu chakanaka. Tsvakai mabasa mushande, tsvakai mabhizinesi muite. Zvindokupa kurarama kwakanaka. Tinotenda. Aiwa, yanga iri nguva yakanakisa chaizvo muchirongwa chedu nemi. Tinoti dai Mwari azadzisa chishuwo chemoyo wenyu nezvamuruda kuti zvisadziswe naMwari. Muve nenguva yakanaka. Tinotenda. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse. Zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitwega ndikurumbidze ndadaiso. Ndinanyendirere chinorongwa nemando wazile mimone munondo wacho. Chimanya zvimwe zvekuti unoti pana baba sina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mumone chando nezuva vamire. Pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira. Tichifamba nemuzi road. Zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Musani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari paitesa musika ndobva vato neziro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.